Hande tinosangana nemutungamiri wedu baba Magirazi pa South Africa musi wa 4 October patokoza apo pa Engas Garage pa mambo Krairage. Ane mweya ye uye mambo Krairage kuona chishanyirwa na mambo Magirazi Tenzi Michael. Ndikuenda nawo musi wa 4 October. Hande tinonamata vakomana musi wa 5 October tasumuka takananga pa Cosmo City pa mambo Heminage pa mambo Heminana pa Scrapyard apo. Hande vakomana tinonamata marudzi ose vari kudiwa vaBlesha vaHasentos maKoikoisani vese vari kudiwa mavharamimba makuyadovi marudzi ose ari kudiwa ipapo. Hande vakomana maita basa regedzai ndikusiyei the Black Preacher patokoza Engas Garage tinenge tinawo baba Magirazi tichabva tese kuno musi wa 4. Hande tinonamata vakomana musi wa 4 pamambo Krairage. Mambo Krairage the provisions. Hakuna kumwe ndipo chete patinenge tiri tinozobva ipapo takananga baba Heminage pa Cosmo City Scrapyard ndendiripo ndirikuuya ikoko. Uyai vakomana marudzi ose svikai tinamati Tenzi Michael tenge tinavo chireba magigi. Iwe Magirazi haende panhu penhema. Ndozvo munofanira kuziva kuti Magirazi haende panhu penhema. Magirazi anoenda pane vanhu vane mweya mutsvene chete. Magirazi yeuye musamutorere padhuze. Magirazi musamutorere padhuze chikomo icho chiye. Ndo zvikomo zvematebhaina kaizvozviye vakomana. Regedzai ndikusiyei. Hande tinosangana nemutungamiri baba Magirazi patokoza Engas Garage South Africa pamambo Krairage apo. Mambo Krairage ane mweya yakaiwe. Chipo chedu chatakapiwa hakuna kumwe. Hande tinosangana ipapo patokoza apo na mambo Krairage. Tenzi Michael vanenge varipo ndichange ndinawo vakandibereka kumusana ndiripo. Hande tinosangana nawo musi wa 4. Musi wa 5 October tinosangana apo pa Cosmo City pa Scrapyard pamambo Heminage pamambo Heminana. Hande tinosangana nevakatumwa woye baba Magirazi izvezvi vari kubuda pagomo pachimbukutu pavakarara vachinamata vachazononamata pamaringambizi vachikumbirira ndudzi yevanhu vatema ndudzi nendudzi dzerudzi rwamakovere rudzi rwevanhu mazondenda vamacheketa mavharamimba makuyadovi vaBlesha vaHasentos vese vari kudiwa kuti tisangane. Maita basa regedzai ndikusiyei the Black Preacher.